Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions tichikupai maupdates kune mamwe mamessages awo andasangana nawo kuFacebook akatumidzirwa nevadiwa vateereri zvekare nemaconfessions. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so iri update. Hanzi mukomanashe muri sei? Ininiwo ndinogara muLimpopo. Ndagara muLimpopo for the last 15 years. Ndanga ndichishanda kumaorange kunonzi kuMarble Hall. Mukoma kuoma kwezvinhu muSouth Africa hazvina kutanga nhasi. Vanhu ava vanga vagara vasingachatidi ende zvinhu zvazosvika pakuoma manje. Last year mukoma ndakaitawo mistake ndakabva ndatenga motikari yandakange ndisingafanire kuti ndige ndichitenga ndichiti iro rino gore ndiri kufanira kuti ndige ndichiita marecoveries. Mudzimai akatomboramba akati ngatisatenga Ford Ranger tinoidii apa tinoshanda mumapurazi. Zvakaitika mukoma ndezvekudai pano umwe murungu uyo anga ari foromani pari zvino akaenda kuAmerica as an asylum seeker, saka akabva ati ainge achida kuti ndinge ndichizotenga motikari yake. Ndakamuudza kuti mari handina, ndakamupa mari 30,000 akanditengesera motikari 120. Imwe yacho yakazotobviswa nemurungu zvichireva izvo kuti ndine chikwereti kumurungu chinokwana icho kuita 50,000. Handizivi kuti patichapiwa mari dzedu dzemabhonasi nepenjeni nemurungu sezvo vamwe tava ne almost 12 years tichigara nekushanda mupurazi. Ndanga ndiri kushanda kumaorange kuno kuMarble Hall. Ngameno kana ndikasara ndiine chouviri apa ndiri kutoda kutotaura nemurungu kuti ange achimbonditendedza kuti ndimboshanda than kuti ndinge ndichienda kumba ndisina kana chandiinacho. Permit yangu yakaso expire kudhara mukoma. Handizivi kuti motikari yandakatenga sezvo iri Ford ya 2014 ndinogona kuzodarika nayo pabhodha here ndiine permit yakaso expire kudhara. Pandakauya kuno kumukoma ndichitanga kushanda mumaorange tainge tichipiwa mapermit pagore nepagore. Paya pandanga ndichiti vanhu ava vakagara vakatozvironga nechekare because isu sevashandi vemumapurazi pamutemo taitonzi tinofanira kuti tinge tichiitirwa mapemiti pagore nepagore. Pose mukomanashe for almost 10 years ndigere muno muSouth Africa ndakange ndisingazivi chinonzi kumhanyiswa nemupuriswa, kunetswa nemupurisa, kuenda kumba ndaingozviendera kumba zvakanaka nepemiti yangu. But takazotanga kuona kusunga kwezvinhu mushure mekunge murungu atiudza kuti pari zvino akanzi akwanise kuti ange achirinyuwa mapemiti emaZimbabwe. Murungu akati ataura nemalawyer tikanzi tombopota tichiita zvemadays. Tanga tatova nemakore akati kuti purazi rose muZimbabwe wose patinoshanda takawanda chaizvo mukoma, tinodarika 100. Taimbova tiine mapemit but akasvika pakuexpire tanga tiri kushandisa madays. Saka murungu aitotipa motikari yekuenda nayo kubhodha tinodhindisa madays tobva tadzoka zvedu kubasa, zvichireva izvo kuti tanga tisisina mvumiro yekuti tinge tichizova tichishanda tiripo papurazi nekuti madays hatisisina. Saka tainge tichingoti nyika ichangoramba yakadaro tichange tichizongoshandisa madays edu tichingoonawo kuti upenyu hunotiendesa kupi. Zvino vakomana vakazopinda pane chimwe chipati chinyowani chakatosiyana neMarch and March vekuno kuMarble Hall vari kutoda kutokampenawo pamaelections ameno ari kuzoitwa muna December here. Vakatogadzira pati yavo vanobva kune chimwe chivillage icho chiri padhuze nepapurazi patanga tichishanda tichigara. Saka murungu akati kwatiri I will sit down chaona kuti ndinokupai mari mombodzokera kuZim kana zvazonzi ndinenge ndazoshaya vashandi ndinenge ndoaplya kuti munge muchizowana mapemit modzoka kuno kuSA. But I know mukoma kuti kwava kungotaurawo kungotinyaradza zvake murungu kuti tinge tichikwanisa kubva pamapremises ake. Tese maZimbabwean takatopiwa notice, akangoita zvekutongotidaidza ndokubva angotiudza kuti iyewo haana zvaachakwanisa kuita. Saka kana kuine mamwe maZimbabwean anenge achibva kwaanenge achibva, I know kuti vazhinji venyu munofungidzira kuti the last place kwekuti unokwanisa kunohwanda kunozororera
kuma-oranges, but pari zvino kuri kutopisa, hakusi kutogarika zvachose. Iye murungu akati vanhu ava basa havambofi vakarigona. Kunonga maorenji haisi nyore, ibasa rinorwadza, but zvamanje manje vari kumanikidzwa nepolitical party yacho iyoyo nevakuru vacho vari kuvaudza kuti shingirirai muratidze kuti munogona. Mukoma tiri kuona vanhu vachipinzwa basa takatarisa kudai apa vari kutiitira racism isina kutombomira zvakanaka. Vari kugara vachingotibvunza kuti saka muchabva rini pano paPrazi. Vanotouya mukomboni vachitivhundutsira. Murungu haana zvaanokwanisa kuita. Business is business, you know. Hapana paangazongotengesa Prazi rake obva anotenga rimwe kuZimbabwe. Iye aitoti Zimbabwe ndinoida chaizvo because ine climate yakanaka, kunogona kurimwa zvirimwa zvakasiyana siyana, but anotya politics. Akati kuZimu ndinoda, asi ndinotya kuti ndikaita mainvestments sezvandakaita, then 20 years from now ndobva ndachizotorerwa, kana kuti vana vangu vosara vachitorerwa Prazi. Dai nyika yedu yagadzirisika ipapo varungu ava vatiri kushandira vatori neshungu dzekuda kutotiza muSA macho, because vanoti mune crime yakanyanyisa, but kwedu manje vanotya futi politics, kuti kukana vanhu vakazotorerwa mafamu zvekare hapana paungazoudzira munhu zvekuita nemari yake. Isu hatinawo zvigaro kakuZimbabwe zvekuti tingavaudza kuti mukaenda kuZimbabwe munogona kunowana maPrazi, but airatidza kubatikana chaizvo achiti dai zvaibvira ndaigona kunoita mainvestments kuZimbabwe, muramba muri workforce yangu. Iye aitotaura zvekwamutare achiti anoda kuita zvekurima mablueberries asingachaiti zvemaorange, but akati politics ndidzo dzandinotya dzekuZimu. Saka mukoma, yambiro yangu kune zvizvarwa zveZimbabwe izvo zvinenge zvichida kuzouya kuno kunonzi kumaborehole, kana mukauya uyai zvenyu, but kuno chokubata hakusisina. Isu ndisu taitonzi mapermanent ekupedzisira pabasa redu ratakange tichiita, but nekuda kwekuti murungu ari kugara achichikidzirwa, kwakatovhurwa musangano mutsva vakatotiudza kuti vanotoda kutowina maelection, ende kana vahwina hanzi maborehole ichasara isina kana munhu anotaura chishona. Vanoda kumeka sure kuti kunongosara vanhu vemumaborehole, ende vari kutotaura kutoti umwe anenge achibva kwaanobva muChangani, anobva kuTsanini, hatidi kana kumuona. Muvhenda anobva kuVhenda, hatidi kumuona. Muno muchangoshanda zvizvarwa zvemuno mumaborehole, ndivo vachange vachizotakura nekushanda maorange. Hanzi imi musati mauya muno muSouth Africa munoti maPrazi awa aishandwa nani? Aishandwa nemadzibaba edu. Saka dzokerai munoshanda kunyika kwenyu muchiita zvamanga muchiita muno muSA. Hazvina kumira zvakanaka, mungotinamatirao, because isu Friday I hope to give you an update. Ndipo patiri kusimuka tichibuda SA, hoping kuti kuside kwangu ndichawanawo something mukoma, because chikwereti chandinacho kumurungu chakakura. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndiri kumaborehole. Kana kuriko kwamunenge muri muinewo maupdates amunenge muinawo, kana zvomabasa zvichiri kuwanikwa, munogona kungotiudzawo kwamunenge muri ikoko, vamwe vange vachizomaketa zvakangoma. Hanzi neFriday I will be leaving SA, ndiri kudzokera kumusha, asi dambudziko ndine chikwereti. Yai zvakaoma, but the best thing that you can do murungu uyu kana zvichiita, mogara naye pasi mutongomuonesa kuti motikari hamukwanisi kuyambuka nayo border, iye oonawo kuti anokupai mari, at least mowana something, because hazvina kumira zvakanaka. Asi kana kuri kunzi inenge iri muzita renyu, moenda nayo munoitengesa kuna naWebuy Cars Cash and Carry. Kana iri muzita renyu, that is the best thing that you can do. Munoenda nemotikari, zvechikwereti chinenge chiri chikwereti chemurungu, moenda munotengesa
motikari mokwanisa kuwanawo pekutangira. You can actually maybe get kana 90,000 mukaenda nemotikari iyoyo. We buy cars or 80,000 zvinenge zviri nani. Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava hanzi hakuna kumira zvakanaka kunonzi kumarble hall. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi panotambura vamwe ndipo panopfuma vamwe. Hanzi muri sei mukoma? Please post my story makaviga chitupa changu. Inini zita rangu muchanditi Fadzai uye zvakare ndiri mudzimai. Ndine makore 20 years ekuberekwa. I am currently studying at the University of Zim. So nyaya yandiunza pano, my boyfriend, he is married zvake, but akandiudza kuti kubva pazvakatanga izvo zviri kuitika kuSouth Africa ikoko, hanzi ndaita mari. Ndakamubvunza kuti waita mari? Akati more than 8,000 US dollars. Ndikati waita sei? Akandiudza kuti zvaari kuita ndezvekudai so anotakurira vanhu, akaita syndicate nevamwe vanhu vekuSouth Africa ikoko uye zvekare nevamwe vekuZimbabwe. Saka vanhu ava vanenge vaine midziyo yavo, vamwe vakakwanisa, vanenge vachikwanisa kuhaya vana malaicha, vanovatakurira at a low price, mafiriji, maTV, zvinhu zviya, midziyo iya yekuti inenge ichidhura. So hanzi kana vazosvika navo pabhodha zviya, kana kuti vavasiya mumesina kumwe kuri kusiyiwa vanhu vanenge vasina mapepa, ivo vobva vati tava kuenda kunoyambuka nezvinhu zvenyu. Hanzi vanhu vavanoshanda navo vanotomeka sure kuti once wapindamo mukempu kubuda kwako ma1, by the time paunozobuda zvinhu zvinenge zvatokliyiwa nechekare. Apa unenge wava kutokwereta boyfriend yangu mari yakawanda. Saka uchimukwereta mari yakawanda kudaro, zvaanoita anobva atotengesa zvinhu izvozvo, obva akuudza kuti either zvinhu zvako zvakabatwa nemapurisa kana kuti neZAC. Ndakashamisika mukoma apo paakandiudza. Ndakamubvunza kuti why are you doing this? Akati iwe do not complain, ingawani ndiri kukuchengeta. Poverty, anoti yemuZimbabwe, is the one that has taught him kuti survival, it means eating the weak. He will go to hell for this. Iniwo ndiri kutya kuti anogona kuzotondipa minyama nekuda kwemari dzaari kundipa. At the same time mukoma, mari ndiri kupiwa akatonditi 700 US yandakakupa iwe uchiti pane zvinodiwa kuchikoro, emari yandakatobva mukutotengesa mamwe macouch awo aakatengesa, including another TV, zvainge zviri zvinyowani, zvaitova nemareceipts zvakatengwa kuSouth Africa neimwe family. Zvinhu izvozvo achitaura anoti kuSA sofa racho including neTV, hanzi value yacho it was above 45,000 rands. Handizivi kuti akazvitengesera ani, but anoti akaenda kumasuburbs akatonotengesera imwe customer. Ndikati zvino vanhu vacho ivavo hauvanzwiriwo tsitsi here kuti vanenge vari padesperate? Akati kwandiri there was no way vanhu ava vaizogona kudarika pabhodha nezvinhu zvavo, zvaizongosara mubhodha zvozongoendeswa kuauction. Saka zvakangofanana. Should I keep on getting money from him even though I am broke and desperate? Anonditi do not complain. I'm afraid kuti as long as he is doing this, I will keep on complaining, and zvichazoitika achazosvika pakundiramba nekuda kwaizvozvo. But handinganyarari mukomana chi, ndichiona mukomana wangu achiita hundyiri hwakadaro. Muri yeZimbabwe ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatitaurei naye mucomment section. Naimi zvakangoma hazvo veduwe, vamwe vari munhamo, vamwe vari kutoita mari. Hanzi anokutakurira zvinhu achiita sekunge munhu ane tsitsi, anokubhadharisa mari shoma. Mari iyoyo ndo yaanongoshandisa kudira nayo fuel. Ava mubhodha, iwe wasara manje uri mumaoko eHome Affairs, vari kuda kuita verification
obva kuudza kuti kuno kumurungu zvakatooma, mbodha vari kuti vari kuda mari yakati, yaanoziva kuti haumbofi wakaiwana, zvekuti you can just say it's fine, ngavangozvitora. Iye anenge atoita madhiri mubhodha, zvinhu zvobva zvatoendeswa kuHarare, zvobva zvatonotengesewa, vamwe vari kutoita mari. Yei, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Nganzi mukoma, handizivi kuti ndikati inyasha dzaMwari here, but zviri kutondistresa kana kuti mwidzo. Murume ari kuti kana uchida nezvangu kwira bhazi nhasi udzoke kuZimbabwe. Inini ndine waiver mukoma, murume wangu haana waiver, uye zvekare basa rake raakange achiita zvakange zvisingatoite kuti murume ange achiramba agere muno muPretoria. Ndiri kugara kunonzi kuSilver Lakes Estate kwandigere. Ndiri mudzimai, ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndinoshanda as a live-in private care worker. Ndiri kushandira these are the elderly white couple. Mabosses angu andainge ndichishandira muCape Town ndo vakatiunza kuno kuPretoria. Takauya kuno kuPretoria makange muri mugore ra2023. Ndaishanda nemurume wangu kuCape Town, tose tiri vaviri tainge tichishanda murestaurant. Saka murungu wangu akabva ati kwandiri, maparents angu akura, vose mukoma vari kuma 70 something years, but havachakwanisi kana kuita sei ndini ndinovaitira zvose. Saka vakabva vataura neni nemurume wangu. Takabva taona kuti kuCape Town kwainge kwagara kuri kure, tainge tichida kugara kudhuze nekuZimbabwe. Tawirirana kudaro, vakange vakati murume wangu ainge achazova gardener, inini ndinenge ndiri care aid, ndinenge ndichibatsirana nemamwe manurses avo anopota achiuya kuzovatarisa. Takabva tachizotakurwa nemurungu wedu, tikabva tauya tikatanga kugara nemurume wangu muestate. Sezvandataura kuti murume wangu iye haana kumbogara akaita permit, ini ndakaita permit, ndaitoshanda mune imwe restaurant ndikatogadzirirwa permit paya pakabuda maZEP. Saka zvaizvezvi ndine waiver. Saka pakazonetsa because kupinda nekubuda murume wangu ainge otambudzika. Saka tikabva tachizotsvaka imba kumalocation. Ndainge ndava kuti maweekend ndinenge ndiri kulocation. Zvino nenyonga dzose idzi dzakazoitika, murume wangu akabva achizoenda nemwana wedu mukomana uyo watanga tiri kugara naye muno muPretoria, achindisiya ini ndiri pabasa. Saka mari yandiri kupiwa mukoma per month ndiri kupiwa mari yakawanda. Nemurume wangu ainge achitawo zvimapiece job, taitogona kutobata mari yosvika kuma20 kana kuti kuma15 depending nekuti iye anenge aita mapiece jobs emari. Saka my employers they love me. Vari kuCape Town vari kuti vari kuuya kuzogara muJoburg kuti vange vachizova vari padhuze nevabereki vavo. I am holding on to my job. Mari yandiri kuwana imari yakawanda. Varungu vangu vanondida and they are protecting me. Vanoti haufaniri kuti unge uchienda kuZim. Vanozviziva kuti pandiri vari kuseva mari yakawanda. Saka they allow me to stay paproperty yavo 24/7. Saka murume wangu akati kwandiri, zviri kwauri iwe, kana uchiri kuda nezvangu kwira mubhazi uye udzoke kuno kuZimbabwe. Naive dare mukoma Nashi, ndoita sei? Murume wangu ndikuona sekunge asiri kuda kungonzwisisa. Ko ingawani kune vamwe vakadzi avo vakatoenda kumhiri kwemakungwa vakanogara vakanoshanda senyaya dzandinogara ndichingonzwa pano dzevakadzi vanotoenda vasingazorasani nevarume vavo. Iye ari kuda kungoshandisa nyaya yekuti location kwa akange achigara 24/7 kune vanhu vemacheni machi vakazouya. Murume wangu ndokubva adzingwa nevamwe vanhu avo vainge vachigara pamba pavainge vachigara, akatoenda kuZim asingade achida. Saka ndakamuti ndoramba ndichishanda kuno because kuno kumukoma kwandigere hakutomborina kana dambudziko, ndinokwanisa kushanda
kusvikira ameno, because varungu vangu vakanditi kunyange zvikanzi anything happens to our parents, we want you to work for us. Varungu vanoita zvinhu zvavo vachiziva, vakati tanga takatarisira kuti uchazotishandira kusvika mugore hanzi ra2032 ndopavari kuda kuzobuda munyika yeSouth Africa, hanzi vari kuda kuenda kunoretire vachigara kuAustralia. Nekuda kwekuti inini ndine waiver, mukoma ndinganzi ndiri selfish monster here kugara kwandakaita muestate, sezvo ndiri kuriritira vanhu ava mukoma. Zvandinoda mumba ndinodya, kuona Netflix ndinoona, basa chairo. Ndikamuka makuseni ndikapedza ndinoswera ndakarara pacouch ndiine kafleece kangu ndichiona Netflix. Murume wangu ari kuZim, ndoenda kumba here kwandinoziva kuti hatina plan yatingori nayo ndiyo yatakaita. Takangovakawo 2 room kumaruzevha kwavo apa. Vamwene vangu vanoshusha zvisingaiti mukoma, handiri kuenda kuZimbabwe ndinge ndichinotambudziwa ini. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. But kana kuri kunzi munenge muine waiver, ngazvinetsika. Handiti kubhodha hanzi vanhu vane mawaiver vari kudhindirwa 1 year. Saka kana kuri kunzi you can, muchiona kuti mari yenyu inenge yakanaka, mune muchipota muchienda kakumba, maybe end of the month kungokwira bhazi muenda kumba, depending nekuti munenge muripi, then you come back. Handiti mune ZEP, which means kuti kwamuri zvenyu zvichiri zvakanaka. I don't think kuti you are selfish, because kumusha kwacho sezvamuri kutaura kuti hapana pekutangira chamakangoita kungovakawo hanzi 2 room kumaruzevha. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava tingati munhu ari selfish here kana kuti kwete? Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare mudzimai wangu akashayika. Nanhasi uno inyaya inogara ichingondirwadza. Ndinogarawo mukwekwe. Nyaya yangu yakaitika kudhara, makange muri mugore ra2019. Panguva iyoyo zvinhu zvainge zvakandiomera munhau dzekuti ndakange ndisina mari. Saka ndainge ndiri nhengo yeimwe cheche, ndainge ndichangotangawo kungonamatawo mucheche imomo. Mufundisi wemuchechi medu vakange vachindifarira, vakabva vati kwandiri, ndiri kuona kushanda, uri kushanda chaizvo, but uri kuramba uri panzvimbo imwe chete. Vakange vakandikurudzira kuti ndige ndichitora license ndikaita saizvozvo. Vakabva vachizonditsvakira musikana wekuroora muchechi, asi ainge aine mwana wake. Ndakabva ndamuroora tikabva tachata. Saka ndakazofara chaizvo nekuti vamufundisi ava vakabva vachizondidaidza kumba kwavo mushure mekunge nhumbu yemudzimai wangu yava kutanga kuonekera kuti mukadzi uyu ane pamuviri. After church takabva taenda kumba kwavo. Vakabva vanditi tiri kuda kukupa motikari Toyota Wish. Saka ndakabva ndafara chaizvo. Tikatora motikari iyoyo nemudzimai, yakanga iri high mileage car iyo yavainge vakaisa pamushika. Takatobvapo nemudzimai titori nekamotikari kedu ndokubva tadzokera kumba. Vakanditi chimboedza zvemushika unogona kutosimukira. Vakati kwandiri vainge vachida kuti ndinge ndichizama kutsvaka mari yaikwana iyo kuita $900. Vakati ndiyo mari yatinongoda pamotikari iyoyo. Yakange iri motikari yainge yafamba, but wanyatsokunzwa kuti kana suspension yainge ichiri kuzvinzwa motikari iyoyo. Saka takabva tatotanga kutofara nemudzimai. Chakandinetsa ndechekuti that very same night mudzimai wangu akarota hope dzakamutyisa. Akabva amuka, ndikamubvunza ndikati chii? Akati
wopedza ndarota ndichinwiwa ropa, asi mutumbi wangu ndanga ndafa nechekare. Mutumbi wangu wanga wakaradzikwa muToyota yatapiwa muWish. Yanga yakaita kunge coffin, yanga isisina kana masiti. Ndikaona ndichiyamwiwa ropa nezvimwe zvinhu. Chazondinetsa ndechekuti pandatanga kuchema ndichidanidzira zita raJesu, pane munhu azongouya nehandkerchief yeblack. Munhu ainge aine handkerchief yeblack mukoma ndevamufundisi. Zvinhu zvandaisa nyaya kucherechedza zvangu, but mazuva akati afamba ndichiri mubishi kutsvaka $900 iya yavainge vakati ndo yavaizongoda pamotikari kuti inge ichizova yangu zvachose. Taiti tiri muchechi, so mudzimai wangu aindikwenya obva anditi tarira uone. Saka vachiparidza vaita vachizvipukuta kufesi kwavo nehandkerchief yainge iri yeblack. Hana yangu yaibva yarova pose pandaivaona vachizvipukuta nehandkerchief yavo. Saka ndakaramba kuti ndike ndichidzosera motikari kuna vamufundisi, because ine mudzimai tainge tava kutokwanisa kutogarawo kunzvimbo kwakanaka, kutodya zvakanaka. Ndakazokwanisa kubata mari inokwana kuita $900. Ndakabva ndarongedza mari iyoyo ndokubva ndaenda ndikabva ndanopa vamufundisi. Ndakati ndichingosvika pamba pavo macalls akatanga kunaya, ndokubva ndaudzwa kuti mudzimai wangu ainge adonha ari panze achiita washeni. Hanzi akangodonha akanorovera pasi nehuma zvakakatyamadza vanhu vakawanda. Hanzi kudonha kwaakaita musoro wake wakatorira, vanhu vakatoshamisika nekuda kwezvakaitika kuti munhu anongodonha kuita sekunge pane chinhu chamupusha chisina kana ainge akachiona. Saka ndakabva ndatoudza vamufundisi paya, ndikavabatisa mari yavo 900 iya, ndikati ndozvaitika komba. Vamufundisi vakati tainge tichazosangana kuchipatara. Handina kuvaudza kuti mukadzi wangu ainge achamhanyiswa achiendeswa kuchipatara chipi. Hazvina kumbopinda mupfungwa dzangu. Vakangoti kwandiri tichasangana kuchipatara. Mota mukomana ndichingobva pamufundisi kuda ndakafamba about a kilometer kubva pamba pavo, ndokubva yati dzi ikabva yadzima. Mukadzi wangu akaendeswa kuchipatara. Guess what? Ndakazoti ndichizosvika pachipatara, vamufundisi nemudzimai wavo neumwe murume wavainge vainaye vainge vatobva mukuona mudzimai wangu. Havana kana kutombotaura neni. Zvakangondishamisa mukomanashi, because vakatongondidarika, ndikatovakwazisa, ndikangosara ndakamira ndakabatanidza maoko kuvaratidza respect. Vakatopinda mumotikari kwava kudhiraivha vakaenda. Ndichizonopinda muchipatara ndopandakaudzwa kuti mudzimai wangu nemwana vainge vafa. Mukomanashi, ndakashamisika nekuda kwaizvozvo. Zvino ndainge ndisina kana mari. Apa pakange pachidiwa kuti pange pachiitwa mafuneral arrangements. Guess what happened mukoma? Nyaya iyi inondibata kusvika pari nhasi. Mari iya $900. Can you believe mukoma kuti ndiyo mari iyo yakazoshandiswa pakutengwa coffin remukadzi wangu? $900 yatakashandisa kunotenga coffin remukadzi. Mari iyoyo mukomanashi pandakaidzoserwa yakangonanga kune vainge vachiita urongwa hwepakuvigwa kwemudzimai wangu, kukanotengwa box. Ndopandakatanga kunyatsokucalculata ndikaona kuti but mudzimai wangu ndozvaakandiudza izvi kuti zvainge zvichazoitika, achiti ndiri kuona ndichiyamwiwa ropa uye zvekare ndiri muWish but isina masiti. Saka vamufundisa ndizivi kuti vakaronga nani. Ndakazongoona mumotikari iyo yavakange vakabva mukutipa ndiyo yakashandisiwa pakazoenda kunotengewa coffin. Semunhu ainge ari pakati pekuchema, handaikwanisa kuti ndige ndichizviramba, uye zvekare vamwe veukama vakange vasina motikari vaitofara kuti ndainge ndakatenga motikari. Yakatorwa nevapfana vangu nevamwe vekuchechi vakaenda vakanotenga coffin. Coffin iroro rikazoendeswa kumochwari. Chitunha chemudzimai wangu chakaunzwa neimwe motikari, but Wish yakaenda ichidhiraivhiwa navamufundisi. Vakaenda vakanotora mudzimai wangu nevamwe veukama.
vainge vava kutozviisa padhuze nehama dzemukadzi wangu zvekuti inini murume wemudzimai ainge afa ndaitotwa sekunge ndainge ndiri stranger. Kubva zuva iroro handina kuzombowirirana zvekare nehama dzemudzimai wangu. Pakaitika chiitiko chakakatyamadza vanhu vakawanda. Paiva nevainge vaine mapickup avo vaifanira kuti dai vari ivo vakaenda vakanotakura coffin vachizoendesa kumochwari, but pakamanikidzirwa kuti Wish inge ichienda kunotakura coffin mukoma. Zvinhu zvinondibata kusvika pari nhasi. Handikwanisi kuregerera hama dzemudzimai wangu, handikwanisi kuzviregerera zvekare kuti shuwa vangasiya vamufundisi vachiita zvavanoda pakuvigwa kwemwana wavo. Vamufundisi ndivo vakatanga kukanda ivhu muguva apo patainge tava kumuradzika. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Iro coffin racho muWish rainge rakaita zvekuitwa sei? Kana muchikwanisa kunyatsokutitsanangurira ipapo. Vakarisa pamusoro, vakarisa mumotikari, chii chavakanyatsoita? Munokwanisa kuya mutingudza mukoma kuti Wish yakatakura sei coffin remudzimai wenyu. Zvakangooma hazvo vedu we. Vadiwa vateereri, ndoma messages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.